yekuti unenge uchida kutakurirwa zvinhu, uruda kufamba, une zvauri kuda zvinoda muchovha, asi iwewe dzimwe nguva hauna muchovha wacho nguva iyoyo, ungabatsirike sei? Tinokuchingamidzai pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Pamubvunzo wandabvunza uyu nhasi uno tine vakomana vaviri, Simba raShe naTino, kuti vambonyatsotiudza kuti ndinobatsirika sei. Dzimwe nguva kwanaya handisi kukwanisa kubva pandiri, ndinobatsirika sei? Vakomana, imi munoita nezvei? Handi munoziva kuti vanotengesa mutsvairo vanonzi mutsvairo, vanoitawo masimbi vanonzi masimbi, kana uri chiremba vanonzi chiremba. Imi munomboita nezvei? Right, isusu tunoita zve-e-hailing for zvekutora muchovha yekufambisa uchishandisa phone, ndo e-hailing. Maybe uruda taxi, uruda motorbike, uruda scooter, even truck, but uchishandisa phone yako kuti ikwanise kuyozokutora pauri. Unlike kudhara wetu unoda taxi unoita kuenda kunotsvaka kwairi, mazuva anaya unokwanisa kuidaidza yotouya pauri, and uchitoiudza ndoenda pakati, uchitokwanisa kunegotiata futi asi isati yauya kuti ndinobhadhara mari yakati. So basically ndo zvatinoita. It's an e-hailing business ine click a ride nemaplatforms akasiyana-siyana, mataxi, mabike, mascooter nematrucks. Saka imi muri kuti ndikanzwa kuti iwo handisana mbokwirawo chimudhudhudhu, ndokwanisa kutodedzera kuti tumirai pano mudhudhudhu timbokwirawo pamudhudhudhu ndifambe ndichirohwa nemhepo. Right, interesting. So mamotorbikes pedu tine ma-delivery bikes, then iwo mabikes pama-collections. Kana uchida kukwirawo zvabike riripo futi platform pedu. For example, maybe you are a lawyer, unotumira mapapers to your client, you just request a biker, zotouya pamaoffice pako, unoziya mapapers. Uchicheka mamovements ese kubva richifamba mapapers ako, svikasvika pamutuma unenge uchimutreka. Inini ndinde ndori nefoni yangu ndichiziva kuti munhu uya wandatuma nechinhu changu apakati, apakati, apakati. Kambani yenyu haizive inotireka munhu iyeye, inini ndinde ndichitoziva kuti munhu ari kufamba so. Our company can track your foot on call pass out check phone pako uchizoona. Chimbonditsanangurirai mhando dzemotikari dzamuinadzo imimi kuti dzinoshanda papi dzichiita zvakadini zvakadii. Mataura nyaya yezvimudhudhudhu, mataura nyaya yeskuta ndoiya yemavhiri matatu. Tinotokaza kuti kanhu kanongomhanya kanopinda pese kanokwana kunyange mutrafiki kana dzakavhara kanopinda. Okay, saka mukanyatsotsanangurira kuti mhando dzemichovha yamuinayo imimi yakadai ichiwanzoshandiswa papi nepapi. Alright, rega titangire pamataxi. So pamataxi edu Patrick Ride ane macategories. Anotangira pabronze ino yakachipisisa yacho, toenda pasilver, poya gold, poya platinum. So bronze ndo ingori ordinary taxi, ndo wakuruda kungotakurwa kubva panapa from point A to point B, muri 2 muri 3 uri 1, yes. Then pane mota dzingori ordinary dzemataxi adzi amasienta, mahonda fit, machii. Then tabvepo toenda pasilver. Muchaona kuti munogona kunge muri vanhu vakawanda, muri 4, maita luggage, asi munoda futi e-taxi. Saka ananasienda nahonda fit vava vadiki, havakwanisi kuzotakura vanhu vakawanda neluggage. So pane pakuda mota dzakati kurewo like ana X-Trail, maybe anana like maybe Toyota X-Trail, Nissan, and mota dzese dzakangokurawo dzine space inokwana vanhu. Ndopane papa silver. Mutengo wacho unenge watiwedzerwa muchana kudarika pabronze pangotakura vanhu vasina maluggage. Then tobva pasilver toenda pagold. Pagold ndope pane mota dzevane mari. Unogona kunge uri munhu wekuti status yako hazviite uonekwa kuti uonekwa uchibuda muhonda fit, or kwauri maybe kubusiness meeting uda unoita kuti wabuda muzimota. So pagold mapota ane maGD6 and mota dzese mahigh end akakurakura ekuti unosvika uchiremekedzeka, because unoona udaidzwa kumwe kunhu kwaurifanira kunopa certain speech iwe hausati wanyatsosimba ngekuti ite kunorenta, it's expensive. So takagadzira platform yekuti you can find iri taxi
unbranded private car undoskonza avasiwa na driver wao ndozvandoda kubvunza kuti saka driver anenge asina kunyora kuti click right akapfeka zvakanzi click right andosvika ndovha ndivhirodho ndobudawo paushoroma yato gold service then tozoba yapo toenda paplatinum service paplatinum apa pane mota dzinodhurisisa marange rover dzimwe dzedza mostly pamwe uri munhu wasvika pamwe paairport uda kungotorwa from airport to your hotel uri diplomat or whatever you need usati wakwanisa kuwana time yekuhaya mota and what you just need something chinoenderana nesafety because mota hombe you need unoona pamaaccidents anewo maairbag akawanda and vanodzidriver vakadzidzawo kudarika vanodriver diki so you might need a high end car paplatinum apo ndopakwanika dzinodhurisisa dzedze so that's how we have pamataxis unenge uchidrive apa hausiri unenge uchidrive mota zindi unenge uchidrive ngori mota inokusiya yokupika and then tobva ipapo toenda tambotaura pamabhaika paexplainwa tochienda kumatrucks tine matrucks akasiyana-siyana anotangira pamapickup takaitira kuti vanhu vanenge vachida kutakura zvinhu pamwe une shop mutown kuumba whatever uda kutotama from shop A to shop B it must not be haso kuwana mota like just ngota pafoni pako utarisa kuti okay distance yachakakura sei zvinhu zvanoda kutakura zvikuremachi pachadyiwa rekomene fee mari ndokwanisa kuchema-chema kusvika pamari wochema-chema abvumirana newe takutobvunzwa kuchema-chema pamafoni both kumataxi kwedu kumabhaika kwacho kuchema-chema kuripo tabva pamapickup tinouya pamatrucks madiki anobva pa1 ton kusvika pa2.5 ton ekutiwo uda pamwe watenga matiles ako nemarata nemapaipi eplumbing uda unovaka kumba zvinokwana futi ipapo neprice iriwo futi yatowandei kudarika papickup then tobva papickup tobva taenda pamatrucks ati kurei kutangira pa4 ton kusvika pa7 ton ekuti zvinhu zvakutakurwawo zvakakurawo pamwe hachiremi but chinhu chakakura so tine provision iyoyo tabva ipapo tochiita matowing trucks kana chitowing truck kutaura mota inobereka imwe mota inenge yadzimbikana sekuti pamwe utori nemota wobva waita breakdown but uri kubvurwi maybe uri kugweru kambani yaunoziva iwewe inoita zvematowing trucks iri kuharare because ndokwaunogara but you cannot ukakomunikata navo vanokuchaja kubva kuharare kusvika pauri nekuzobva pauri kuenda kuharare but nethis application wakwanisa kutsvaga ari padhuze newe okuchaja kungobva pauri kuya kuharare so matowing trucks aripo futi ipapo nemawater bowser maybe pamwe mune project yamuti muri kuvaka muda chii should be easy kungotsvaga water bowser truck inotongoya nemvura pamba zvichireva kuti muri kuti imimi kuclick ride mune mota yese inofamba nemavhiri yes mota yese inofamba nemavhiri yakuwanikwa ende imwe mota unogona kunge uchida ka1 muupenyu wako wese seiyo yatataura maybe even macrane tinawo futi uchida crane pamwe mune zvinhu zvamatenga zvoda kutakurwa necrane kubva murori mazviri kuenda paground or muda kumuvha certain things zvinhu zviri zvodiwa ka1 so maservices ekuti haufaniri kuti pawazofunga kuti wakumada kutanga kunetsa application rawakujara kushandisa kuti rine mataxi kana ngari kuwanike futi paine crane pamacrane aripo futi zvichireva kuti paapplication yeclick ride inotondipa mota dzese dzamataura idzi indozongoklika yandiri kuda exactly muchiselekta nekuti ndezvipi zvandiri kuda zvichireva here kuti pamwe dzamusina chitendedziya dzekuti ndafirwa inini ndafirwa handina polisi asi ndinoda kuendesa hama yangu kumusha idzodzo munadzo here kuti kati dzodzo hamusati manadzo ambulance hapana but process yekuti maambulance pamba mukaita murwere ari kuda ambulance you'd find kuti vanhu vashomanene vane phone number dzemaambulance and pamwe pachona unogona kufona ambulance iri kure but pae-hailing toda
inoda kuti azovepo so that inonge iri padhuze ndo inouya yotoziva pana arwara pakati adaoniswa pachipatara pakati yokurumidza yasvika zvinobatsira but tichazozvitsa hedu kumberi uko. Pane vamwe vekuti vaiti moza ndandiri kutsvaga mota asi ndandisina data saka ndatozosheya kuti ndoita sei ndazopedzera nangokwirirawo mutaxi inodhura ndikaenda. Imini application yenyu yatotoya nezvayo inodawo zvakare here kuti ndinge ndiine data mufoni kuti ndikwanise kudedzai? Yes, inoda kuti munge muine data. Tishungudze kuti pasashande data tange tinadzo. Pane issue yesecurity. Tinenge tichida kuziya pane passenger kana driver nguva dzose data ndo rinotitendera kudaro uyezve kuti akatakurwa ndiani ende akatakurwa nani nemota yerudzi rwupi. Zvinhu zvinobatsira security kunyanya kumapassenger neivo futi madriver acho because kwanyanya dzekuti tazobirwa ndiri mutaxi driver anga nemari yaswera achitora vatakura mbavha dzasikurongomubira bcause taxi kana yakangopaka unhu angosikotora but data torindira kuti paplatform pedu panotitendera kuziva kuti atakurwa ndiani nenguva dzipi achiendepi. Zvinoredusa kubirana, zvinoredusa mbavha hadzikwanise kushandisa mataxi kuba bhozi kana pasina data pakati hatizivi kuti ndiani. Pamwe foni yandanhonga ndakutongoita zvandakuita pasina data hatisi kuziva kuti wasvika here kwauri kuenda kwacho. Tichida kutoziva kana usina kusvika chii chaitika. Kana takuona kuti mota iyi yakuenda off route, mota iyi yange itoda kuenda Belvedere, yakuenda kuchitungwiza, chii chaitika? We need to call driver uri safe here, passenger uri safe here. If they don't act in the SOS system, our services we work hand in hand with the police. We inform the nearest police stations dziri padhuze nemota. Pane mota iri pakati exactly ikusangana, we suspect kuti something criminal activities happening so that mapurisa akwanise kuacta in time. So ndo mamwe advantages edata. Zvichitoreva here kuti imimi mutori ne-a-place where people are monitoring motikari dzahaiwa. Yes. Zvamuri kutaura izvezvi zviri kunakidza uye zvikuratidza kuti zvakarongeka. Makambonyazotanga rinhiko pekuti panorongeka kusvika ipapapa? Okay, kugadzira hedu application iyi rakatanga kugadzirwa last year. Because ma-applications anoda time yeprogram ndatazoriisa paplay store nepa-app store kuti vana nema-android phone nema-iphone vakwanise kuriwana muna March ndoparakatanga kushanda so that munhu isakwanise kuridownloada achiriwana. So kubva muna March kusvika izvezvi ndo patachitoshanda vanhu vachitoshandisa vachitoita zvinhu vachitodeliverwa zvinodeliverwa vatora mataxi vachitotora zvese tichitodaro. Tinoziva kuti kana pane chinyowani chitsva chauya vamwe vanoda kuchiona kuti chiri kushanda zvakadii. Iye zvine feedback dzamuri kuwana imimi dzakamira sei? Feedback dzinobva kuvanhu 2 because tiri kushanda nevanhu 2 vakasiyana. Tine mapassenger anoda mota nevaya vakaunzodzawo mota paplatform pedu vari kusangana nemapassenger vane mafeedback avo futi avanoita sei avanopa. So nganitangei nekuma-clients anenge achingori neapplication ari kuda taxi. So feedback yatawana yekutanga yavari kufarira ndeyesecurity. Pa-application pedu ukapa munhu chinhu kuti ndine client yangu yatenga perfume iyi vayati ndideliverere kumba hasikwanisa kupinda mutown. Pane OTP yatinoti OTP code yesecurity inoprova kuti passenger inoprova kuti muridzi webike ane bike neuyo arida kudeliverwa chinhu vapanana chinhu neOTP code inenge iri kupassenger. The moment yekuti inini ndinoda kuti chinhu changu chinodeliverwa kuBelvedere client yangu, pane code inenge iri pafoni pangu yekuti pandinopa motorbike perfume iyayo motorbike akwanise kupiwa location yekuda kudeliverwa zvinhu asati aisa OTP iyayo. Inoprova iyo kuti vaexchange zvinhu vanhu vavatosangana saka ende vawirirana. Saka zvazvinoita ipapo ndezvekuti bike uyo akwanise kuzotiza nezvinhu zvaapiwa neni
because proof yekuti ndinesa ndamupa chaari kunosiya kwakati yatopo paplatform. Number 1. Number 2, anokwanisa kutoona pana bhaika wacho kuti apapi, asvika here, amira here, because kudhara vanhu vaingoenda pana mabhaika anenge akangoungana paakaungana. Pana mabhaika aitiza nemari dzevanhu, pamwe uri kumubhadhara $5 kunodhilivhera foni ye$400, anoona kutiza nefoni iyayi. Saka isu number 1, what we do, we verify kana ari bhaika asiri mushandi wedu, munhu wane mota bhaika yake arida kuuya paplatform pedu. Chatinoita chekutanga, tinoverify, tinoda mapolice clearance. Chekutanga tinoda proof of residence yawane time uchigara, and also tinoda line number dzawane 5 years uchishandisa. Zvinotibatsirei tikaenda kunanana econet kuri kunzi in the event yekuti pane zvawaita uzobira munhu, tinokwanisa kuzopiwa namba dzevanhu vaunonyanyofonerana navo, dzingave hama dzako, mafriends ako, kuti tizokuwana in the event yekuti watiza iwewe neproduct yemunhu. Pamwe ungachibhadhara $5 ilaptop ye$1000 yanga inodhilivhera, ubva wafunga kuti rega ndiibe. Zvinoitika. So isusu chatinoita, tinomeka sure kuti we fully verify mabhaika aya, so that iye anenge achitoziva kuti ndikada kuita any silly mistake kubatwa kwangu kuri easy. And mapassenger chaari kufarira kukwanisa kuziva kuti bhaika atopakati, so that anokwanisa kuinforma client yekuti akutosvika apakati. Unlike kudhara unongotora bhaika ka otokudza kuti akutoenda izvezvi, pamwe achambontora chimwe apo chimwe apo chimwe apo, ozoenda after 1 or 2 hours pamwe client iyaya ovati isame route kai. Saka handingati apo ndikanokolekta 5 huku ndozongoenda kawanza madelays pakudhilivhera kwechinhu. Koita issue ye-pricing. Munoona kuti system yedu inochaja per kilometer. Saka kudhara munhu aingonzi muda kuti tiende kuMilton Park, kubuda mutaundi kuMilton Park $10 as an example. But pa-application pedu chinocalculator kuti kubva pandiri panapo kunosvika exactly patinosiya chinhu pane makilometers mangani chochaja munhu nekilomita. Saka muchaona kuti maclients anochipirwa, haachangodhurisirwa nokunzi uko yato out of town. Pamwe out of town ye3 kilometers, but iri out of town ye3 kilometers inogona kuchajwa kunge out of town ye10 kilometers. Saka zvakavapa mukana, number 1 wekuchema-chema, number 2 wekuchipirwa neservice. Then kune avo vari kuuya nemamotorbike avo nemota dzavo, vakatifarira nekuda kwenyaya 1. Chekutanga, macommissions edu ari low kudarikawo vamwe vatinokwikwidzaana navo pakuchaja macommissions very low commissions. And tinoita driver training. Vanhu vese paunouya iwewe kuflike ride uchitandauya nemota yangu ndira kujoinawo kuti mota yangu ndizopota chitakura vanhu, tinokutemesa kuhandla maclients. Pamwe pacho watakura munhu ane stress, pamwe pacho watakurawo muchidhakwa, pamwe pacho wadi oro change yashayikwa, munhu anga asina kukudza kuti ndine $50. Paplatform pedu pane option yekuti ride ndere $10 but ndine $50 ndira munhu ane change, but mumwe munhu angonanga asina kunge azvinyora, muzona masvika. Nyaya yakadaro inoendwa sei? Maclients tukwe haadi, unoendera sei issue yekuti pamwe munhu paakunyatsoenda haasi kupaziya anga angonyora kuti ndogona kungonyora da kubva mutango kuenda kuchitumbisa, but exactly where kuchitumbisa haasiziya apo chitumbisa yacho yakakura. So we have a program where we train madrivers anenge achizotakura vanhu kuti vasazoite masituations atikuona kune vamwe kunzi ndakazotukwa nadriver kana ndakazondiwedzeresa mari kana ndakazodii. So we try by all means kuvatraina kuti vagone kuhandla vanhu, zvinova zvinokonzeresa kuti business ravo rifambe, because at the end of the day the more yaunobata vanhu zvakanaka kukurawo kwebusiness. Saka maprograms atinawo akawanda akafarira, and also
vamwe vanenge vachitijoina tinovatengera data rekuti vakwanise kuonawo maclients kunotengerwa data. Tino maybe ungatange wandiexplainira nyaya yekuti munotraina madrivers. Munoatrainira kupi? Ndauya nemota yangu iri pamwe nhasi ndaya ndiri 1 mangwana kuchauya umwe kozouya ane mudhudhudhu wake auya kouya wane skuta. Mune nguva here yekuti tiri kusangana pakati patiri kutraina madrivers? Yes, address is number 194 Baines Avenue. Saka zvatinoita tinoti ukaapply yo online kuda kuita sadriver weParklick Ride. Let's say vakauya va50s tovapinza mumaofisi kwedu tovatrainisa ikoko. Saka pane pamwe here ndotombotanga ndatombodriver vanhu tisati takwana 50 ndoye kutraining? Yes, paripo. Okay, asi hazvizonyanyoreba. Hazvizonyanyoreba, takaisitira kuti munhu ana akazotrainisa ari 1. Makosa acho anoramba achiwandawo. Plus pamwe pachona munhu mukadzidziswa makawanda zvinobatika zvakanaka than kutrainisa munhu ari 1. Munosarudza sei mota? Ini ndine mota yangu ndongokudza kuti mota yangu yakamira yakadai soka Honda Fit kanyama ikako vanhu vari kukafarira. Asi nini pamwe seclient mune apinde imomo ona ko zvadamaiwa pane chiwaya chakabuda pasi pesiti. Muri kuita sei kuti murambe muine quality yakanaka pamota dzamuri kushandisa imi? Zvatinoita isusu tinoti kana motikari dzikauzojoina after a period of 2 years tinoti ngadzidzoke timbodziassesa tichidziona futi kuti dziri mucondition ipi kuitira kuti maclients edu vasazosangana nemachallenges avo ekuti anozoti apinda motikari abayiwa kana taakuona mune mapete kana kuti motikari inofa iri paride. So we try kuti after 2 years time we can assess toona kuti motikari ichiri mucondition yakanaka here kana kuti haichaiti. Okay. Yes. Wanga wajamba pakuti ndichitoya nayo isati yaita 2 years inemi because waenda kunosvika kuti tinoita kuti reassess kuti ichiri yakanaka. Sazvo kuti inini kana ndiine mota yangu ndikataura panhingirikini tiri kutaurana tiri pamafoni kuti inini ndine mota yangu ndinoda kujoina Click Ride. Munoivheta sei? Munoti uya nayo here tiiongorore moitarisa zvese kuti does it fit kuti inge ichikwana muClick Ride? Yes, tine 2 options. It's either you come nayo or our team can come kwamunenge muri. Zvinenge zviri convenient because we have a team of people inenge ichiexplainirawo futi vamwe vanhu vane motawo dzavo paground. Tinodawo mutijoinewo nematracks enyu kana nemota dzenyu. Zvazvakanakira kunge muri paClick Ride and stuff. So those guys can also go no assessor or kana vari kure you can come because totoda mota yatinetakaona. And pamubvunzo vamabvunza kuti let's say mapinda mumota mumwe vanoti mota yamunogutsikana nayo. Tine option yekuti munokwanisa kutocomplaina pamunopedza ride pese muchipedza kuti masvitswa pamasvitswa application rinokubvunza imimi kuti mafara here neride, driver anga ari right here anga asiri right here, mota yanga yakanaka here. You can comment mota hainakugeswa kana kuti mota is not roadworthy kana kuti madrivero anga achita driver haana kunaka. Zvinotibatsira kuziva mota kuti iri right here, driver unhu wake wakanaka here, because hatidi kumaintaina madriver anonge achibata maclients akashata, because zita rinozoshata Click Ride. And ukashoma kuti vanhu vazonzwisa kuti munhu wakatouyawo even though takamutraina, saka tinobva tamubloka account yake kana zvichienderana nekuti offense yanzi yaonekwa nayo. They also investigate kuti ndezveshuwa here, because pane mumwe munhu anogona kunge asvotwawo. Vanhu zvinoitika mota dzaunzwana napakutaura obva ngoti mota yacho zvokukupa 1 star kana 0 star wakadhakwa zvinhu zvasiri paground. So we try and investigate toona kuti zveshuwa ndizvo zvaitika. And if we found you utori nemhosva, dzimwe mhosva dzedzo dzinogona kutosungisa, especially afanana seutanga wachidriver wakadhakwa. We don't only end pakunobloka account, tonoripota kuti police case. And also pane macases anga ari kuitika kuti munhu unoona takura netaxi kubva wakanganwa foni kana handbag kana chinhu chako chakakosha mutaxi yaya, wozotaya kuda kubata driver wayo, ndokumbirawo shamwari ona musi wakanditakura ndiri kufunga ndakasa foni kana chii.
so madriver akange akutoita unhu hwekunoba nokuda kwei maplatforms atanga tinawo tisati tapinda isusu muZimbabwe vazhinji vachona havasi Zimbabwean based so driver akakubirai inini chavanokwanisa kuita kungobloka account yake kuti asashandise whatever platform iyoyo but isusu manje tinokwanisa kutosesa kuti driver uya akatanogara ipi zviya next of kin wake ndiani totonovhura police case mapurisa tovapa information irrelevant yekuti vakwanise kumubata kuri kunzi anenge because unozonzi ndakazosiya foni yangu asi ndakutotya kubata driver wachona akutondibloka akundiblutika isusu we can go an extra mile in maintaining safety yemapassenger because tineti paground we can go and open ma police case munhu ototsvagwa tichibatsirana tese iwe wasangana nedambudziko nesu because tiri vanhu vanenge vari muno muZimbabwe. Mataura nyaya yesafety yemadrivers nemapassengers. Pane pamwe pekuti munhu ari kuda click ride pakati peusiku iri kubvumika here kwamuri? Yes, inobvumika. Click ride inoshanda 24/7 so kuti ujoine click ride haukwanisi kushandisa application redu usina kuisa chitupa. Hakuna munhu anotombokwanisa kurequesta ingave bike ingave taxi ingave asina kuisa chitupa. So tinenge tichitoziva kuti amutakura ndinhingi ende anga akatakurwa ndinhingi zvichireva kuti ipapo hazviiti kuti umwe munhu asvika achinditi mai musha nditsvagirewo ka click ride nekuti ndinokwanisa kutsvagira riri tsotsi ndashandisa chitupa changu nezvinhu zvangu. Saka munhu ari kutora click ride munhu ari kufanira kunge ane application mufoni make iye achishandisa zvinhu zvake. Pane imwe nyaya yekuti kazhinji kacho madriver ndevechidiki especially vari ikoko kwenyuko ndevechidiki vatakura tsvarakadenga. Dzimwe nguva kana munhu wati ndiri 5 minutes away pamwe anokufonera kuti muri papi pacho saka ane nhamba dzangu atakura tsvarakadenga iri kuenda kwairi kuenda wozonzwa waakufonerwa kuti ndiye anonzi ndini driver uya weclick ride. Munoifambisa sei nyaya iyoyo? Right, nyaya iyoyo yakatomboitika mazita haatauri zvawo obviously. So what we do tine option yekuti unokwanisa kunoripota kusupport any bad behavior ya driver post ride. Kachiti post ride even chero 6 months after the ride unonge uchine history yekuti driver uyu akanditakura musi wakati anonzi ningi unokwanisa kutora but driver uyu akundibvunza zvimwe zvinhu kana kuti vamwe vanhu anogona kusatomboita zvekuda kuti anzi musikana uyu akanaka. Vamwe vanhu mudzimba dzavo mune ukoshwa dzimwe dzimba dzakanaka and mamwe madriver anogona kuti asvikokusiyai pamba peime obva uramhambana pakanaka ende pamwe imbavha driver obva atanga kufunga kuda kukubirai otisaya kuda kuita friendship nemi yekuti ndokutakurai ndakuda kuti muite regular client yangu zviri outside application zviriko futi. Vanhu ivo vanenge vachitambira kuda kunyepedzera kuita ushamwari hwekunyepedzera kunge mawirirana ukatonzi ini ndendakachipa ndichani musandidedze neapplication ndifonerai. Vanhu ivavo chinozoitika unozoona vanhu vanenge vakuchema mangwana driver uya pamba pazobiwa hauchazivi kuti manje atibira ndiani because kana mane ukama hwakadaro hapasina kabusiness pakati. Munhu wekuti anogona kusvikamba penyu kuti ndokumbira ukakupindawo muchimbuzi izvo ari kuda kutokunyatsoongorora. Saka we try and avoid we try and encourage one even paapplication kuti usazofe wakatolerata any communication outside the application inoitwa after ride nemadrivers. Try to exercise due diligence and safety yako yakakosha because zvinoitika paapplication zvinotreseka. Muri iye zvimane mwedzi mingari mazvaro March, April, May, Thelma, June, July almost 5 months. Saka maakupi unoziva mwana kana achibva kuzvarwa dzimwe ngoto munhu unoratidza kwaamwene kwamurewa tonomuratidzawo kwamaidini kwamutoko tomboendo. Saka imimi ndekupi kwamasvika? So far we've got Harare, Bulawayo, Mutare, Gweru and Kwekwe. 5 cities.
ikoko kwese muri kuwana maripoti ekuti zvinhu zviri kufamba zvakanaka. Yes. Challenge yatinayo ndeyekuti mota dzedu dzishoma. Vanhu havasati vanyatsouyawo vakawanda. Bosi tine dzedu dzekuclick ride kwetawo vanouya nedzavo. Saka tichiri kutoda vanouya vachiisawo dzavo, unga netraki rako, pickup yako, mota yako yorofungidza kuti inogona kuisa pa-e-hailing. Tiri kutovada challenge yatingoona ndekuti madhiraivha achiri mashoma because muZimbabwe vanhu vakawanda ende mota hadziswe dzakakwana, dzinotongodiwa dzakawanda kuti mimi mukangofunga kuti pamunoda kungoda kuita zvamunoita munofanira kukwanisa kuwana mota. Saka tiri kutoda kuti vanhu todawo kutijoina vane mota dzavo vauye vatijoina. Pane pamataura pai pekuti zvichienda nekuti musiwo uda kutakurwa nemota yakaita sei. Ngatiti ini ndoda kuchata, ndinoza kaida kuchata ndoda mota racho chairo. Ndinokwanisa here kuti click ride yoyo nditora ndiro ndisiya hangu kubvenyu ndochata ndoita sei ndaonekera pamapikicha ndozoifonera futi. Exactly. Ndinokwanisa here kuiti ndoda kuswera nayo ndichibhadhara mari iripo? Option yekuti munokwanisa kuswera nayo haisati yapo nekuda kwekuti pa-e-hailing pamwe mota iyoyo dzinenge dziri shoma. Vanhu vashoma vane mota dzekuti dzakakura kudaro, maFortune, maFord Ranger, ekuti vanoda kumaisa pama-e-hailing vashoma. Samuredzo dzichitodiwawo zvakanyanya. Saka tinowanzofarira kuti unotorwa pauri unotorwa unosiyiwa. Dziri kutofamba idzi dzeshoroma idzi. Dziri kutofamba. Saka dzimwe matinotoona vachivhurirwa madhoo hazvinenge siri haanokasakarawo kuti haizi yakwi tiri kupihwa stress nevanhu vekupilike ride ka. No, tiri kupihwa stress. Chatiri kuita ndechekudai so. Hatisi kupa vanhu stress, tiri kupa vanhu shungu. Ukatakurwa uri muFord Ranger nhasi for ride 30 minutes, the next thing uchada kushanda nesimba ugare urimo iite yako. Saka ende tiri kupa vanhu mukana yakakwana. Tiri musociety inojaja vanhu nema-appearances, so pamwe pachona madaidzwawo kunzi uyai mutipo business proposal mutiudza kuti muda kuita sei. So unyasona panapa kwandiri kuendawo kuvanhu vandidaidza vese vane maBenz, ndikasvika ndiribuda muHonda Fit, zvinogona kunoita kuti ndikasvika ndiri pamuruka unokwereta mari hazvibudi. Saka at least tiri kukuta kuti vanhu vawanewo ma-equal chances when it comes pa-societal view yako. Yes, vamwe vanogona kuzomanipulata nekuabuse system, but I don't think kuti vazhinji vanotora mota idzodzo vazhinji kachona vanenge vachitodzida zvemashuwa. Vazhinji kacho mai musha vakagadzira dringi ravo vanomboenda naro vachiti vanhu chimbotestai vachiita mapromotions. Imimi mune here zvekuti muri kuti tiri kupindawo nechinhu ichichi, tiri kuitawo izvi nezvi zvekuti vanhu vange vachifarira kuuya kwamuri? Yes, tinawo mapromotions. Mapromotions tine yekutanga tinayo kumadhiraivha nevanhu vari kuunza mota. So far tine free commission kana ukaunza mota yako paplatform yedu unongoshingowana mabasa mahara, una chaunotipa uchitongoshanda. I think kutozosvika September uko it's free commission for now. Then kumapassenger anenge achitora mota paclick ride, mabaika kana matrucks kana machii, tine promotion yatinayo yakatanga muna June. Tiri kuti isusu pa2 weeks dzega tinowinisa munhu anenge aine marides akawanda $100. Then it's running for 2 months, June na July wese. Then kutanga August teta kunzana zvakaita semafoni, malaptop nema-airtime kuvanhu vakawanda, maybe tetichiti every 2 weeks togona kuinisa 50 or 100 ma-airtime, malaptop, mafoni. Then in December anenge asvika aine marides akawandisa kudarika vanhu vese December ari kuhina Toyota Aqua. Yes. Ndinenge ndisatombota click ride ndangozvidhiraivhira ndega nematongozdhiraivhira ndega. So that's the promotion yatina is running kubva izvezvi kusvika December. So every month tongoti after every 2 weeks pane vanhu vanenge vachitowina. Iyo inyaya yekuti mati munhu anenge aine mari yakawanda, anenge aita marides akawanda, kwete mari yakawanda. Ndoti ndakufunga kuti munhu anenge atora trakika neatora mudhudhudhu kavatosiyana. Wemudhudhudhu ndendikushandisai every day.
asi mari yangu aizosvika pamunhu atora inauye number yemarides pawariquesta chero wangu wairequesta zvema$2 zvobva zvaita ka100 poita mumwe akarequesta ka2 zvema$100 mese mune ma$200 but iwo wakanyanyoshandisa platform kudarika uyu akashandisa ka2 tinowinisa nekurequest kwemarides kune kwaitika. Chimwe chandandakangona kubvunza ndechekuti pamotikari dzamuri kuda tinoziva kuti tiri muworld necompetition mutori nemacompetitors enyu mimi ari kuita izvo zvekuti munhu anoklika tsvaga motikari munhu wemota anokwanisa here kuti ari kunzungu ari kunyimo kana kuti kana angori kunyimo kwenyu otongogara kunyimo kana ari kunzungu atongogara kunzungu right. Hakuna munhu anoda competition ndochokwadi but hapana mastopero aunokwanisa kuita munhu kuti asaise mota yake kwaanoda because munhu anogona kutofida kutoti uku ndiri kuwana zvisiri kunyatsondiitira rega ndichienda uku we just chatinongoda isu ndechekuti wedu wawatakura pawabvuma kumutakura wamutakura zvakanaka here. Ndikakupai mukana wekuti munyatsotiudzai mimi kuti Click a Ride inomirirei inoita nezvei munguva diki. Alright. Click a Ride application rinotendedza munhu kuita zvinhu zvakawanda zvakafanana nekutsvaga taxi pamwe mukadzi azvara pakati peusiku. You can just find a taxi motakura munhu pachipatara. And tatati mai mancheta nemaambulance ndo anonyatsoda kuna madhamu vanoenda vari mucomfort. Uri munhu ane business une zvinhu zvaunenge uchimaketa online whatever woita maclients ari kure asi ukwanisa kuuya kushop mabhaiki akakoshera kuti unokwanisa kunoita delivery ushandisa bhaiki pamwe uri mubasa mako uda kucollecterwa goods rasvika kubva kutanzania zambia maskuta aripo ndo basa rawo anocollecta zvinhu pabhazi achiuya aine mutengo wakafanana newebhaika kuti zvikuchipire then tobva ipapo matrucks anodiwa futi uda kutama uda weather uda kubva ingave ofisi yauda kuchinja or maybe kutotama kubva mumba paurigara kuenda kumwe kana kuti ndichiri pashopu apa notengeswa mubhedha ndikudawo mota iri naniwo ndotopapo unozotora mota wekuti guruguru uri kuburutsa mubhedha wabva wabatwa nechisimbi wabva wabvaruka saka ndokwanisa kutokuti ini ndoda kutransporta mubhedha uri kubva pakati uchienda pakati ndiri pafoni yangu ndotochema ndiripo driver anouya achitongoziva kuti uku ndikunosvikopiwa mari yakadai so anotosimuka achitoziva. And also panopera pakati paAugust apo maapplications anoupdatwa so tichaisa update paapplication yedu ichatendera kuti vanhu vane matrucks ane yatinoti goods in transit insurance zvibva zvatotaurika kuti iyi truck iyi ine goods in transit insurance kuitirei toti wahaya truck yakatakura zvinhu zvako zveukoshwa yobva yaita accident unenge uchiziva kuti kana ndikaselekta truck yakanzi goods in transit kumberi zvinhu zvangu zvaparara zvaiva zvagoods in transit inocompensate. Saka zvimwe zvezvinhu zvatiri kugadzirisa tichienda kumberi because vanhu vakauya chichaonaika but truck ndendatora kwekasta accident mamwe atitori nawo anayo goods in transit but toda kuti zvive highlighted kuti iyi haina goods in transit iyi inayo so that you kunyange iyo yekutakura vanhu nekuti ndimi muri kundiendesa kakumba ndikaita accident ndine zvandinobatsirika here nekuti ndandiri mumotikari yechi Click a Ride. Alright, yes, ipapo tine ma-issues of insurance but since iri ye-e-hailing inenge ichiitwa nesu isiri kuitwa nemuridzi wemota tichiri kuita ma-negotiations nemakambani ema-insurance kuti vanzwisise the scope yebusiness acho because itori chinhu chinyowani hachisati chambogadzirwa but very soon zvinenge zvapo. We hope kuti patichaita ma-updates ayo even papo zvinenge zvavepo futi kuti maybe ukaita accident wakatakurwa neClick a Ride unokwanisa pamwe kurapiswa kana kudii but zvasa zvapo but ishungudze kuti kumberi uko zvizonge zvapo. Muchidimbu tiri kuti isusu kuvanhu vakateerera musanetseke from point A to point B, just Click a Ride. All right.
Toda kukutendai kuva nesu nhasi tine vakomana vaviri vanyatsotsetsenura nekutsanangura kuti musanetseke inini hazvinei kuti chii chamuri kuda, just click a ride. Ngatisangane zvakare muzvirongwa zvinotevera. Zita rangu ndinonzi Stella Mushi.